Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi ira rimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeWarren Park D uko kwaitika chiitiko chinosuwisa, chiitiko chinorwadza zvikuru chemwana anga aine makore 6 akapfira mumba nezuro kuma8 dzemanheru. Regai katitaure nehama neshamwari tinzwe kuti chii chakatora nzvimbo. Rangozeta ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ndinonzi Musekiwa, ndinogara muWarren Park D kwaMereki. Saka muzuva nezuro, I think around past 7 to 8 takafonerwawo namainini vachiti kwaita dambudziko mwana shaika. Saka takabva tauya tichida kunzwisa kuti chichanyatsoitika kumwana. Saka tichisvika tichiri a distance maybe 100 meters away takabva taona muti uchibvira pamakebhini nokuti vaigara mukebhini. Saka tichisvikapo situation yanga isina kumira zvakanaka. Takatongoona mwana ato chimukuyu sort of arara pasi akatarisa pasi kudai. Saka mukutsvagiridzawo kuti chii chaitika takazoona kuti kebhini yanga yatsva due to a candle ranga riri mukati memba iyoyo. Saka mwana uyu anga karara ari ega mumba. Ndo manzuro atiri kuita kuti amai vemwana vavari mukebhini yanga iri panext door vachiradzikawo vamwe vana matwins ma8 months old angova navo vaida kuzama kuvaradzika nokuti yakatsva yanga iri kitchen and the other one yanga iri bedroom. Saka mukutsvagiridza takazoonawo kuti mwana uyu anga atokotsira. Amai vanoti mwana uyu anga akotsira paakasara mukicheni. Saka candle hatisi kuziva kuti candle rakabatira sei, kana kuti mbatya dzakatsva, kana kuti macardbox mamwe anenge akaiswa kumawalls emakebhini. Saka ndo kunzwa kwatikaita. Saka mwana vakazobuda vachizouyawo kuna kuti vanoti vakabatirwawo nehope mukuzama kuradzika matwins, vachizouya pamoto wangu watosara. And then vanhu veparaini kwakuzouya, but it was too late. Kebhini yanga yakutoda kudonha nekutsva nemoto. Saka it's a sad situation kuno kwaWarren Park. Mwana akabva atongoshaikawo, ende zvinova zviri kutirwadza uye zviri kurwadza vanhu venharaunda, vanhu vari around. Manext door vanotaurawo zvimwe chete kuti vakangozoona kebhini yakutsva ndokuzomhanya, but it was too late kuzama kuda kurescue kudii, but hazvina kuzokwanisika kuti zvidaro. Mwana ashaikawo ane 6 years, mukomana ngachidzidza paWarren Park D ECDB. Saka zvinova zvinotirwadza. Takatomirirawo kuti baba vemwana vasvike, nekuti baba vemwana vari kubhindura ndovangu vachishanda vari. Saka takatongovamirira kuti anytime vasvike, and also
takamirira zvakare mapurisa anoita uongororo kuti mwana uyu ashayika sei, nekuti kubva nezuro kusvika nhasi tangorara ipapa takachengeta bhodhi yemwana. Saka mapurisa akazosvika vakainvestigata, I think vanozoziva maprocedures anozoitwa mberi, mwana azokwanisa kuenda kumochari, then umwe urongwa hwestate chizongonzwa mberi. Nangoti muchidimbu ndizvo anga ari first born, ndiye anga ari first born. Ndiye anga ari first born, saka ndiye anga ari first born. Pamashure pake papa nechimwe chikomana chiri kumusha kuna ambuya, then matwins, mukomana nemusikana vane ma8 months. Sekuti akatombovhundukawo ndikati matwins aya anogona vatsvirawo mumba, but matwins ari safe zvavo vava vari mune imwe. Alright, anonzi Tanaka Mangoya. Anonzi Tanaka Mangoya. Vakatanga kugara kuno I think a month and a half to 2 months ago. Taitombogara navo edu muna 118 uko pavanga wabva kubhindura, tikatomboti gari navo vakazouya kuno. Saka it's a sad situation kufirwa nemwana mudiki akadaro. Twa Humphrey Makado, ndiri mugari wemuno, ndogara hapo ndofamba pangu. Saka ini ndakatoti ndichitobva kumashops ndiri muwangu, tanga tatosangana nomumwe wedu ane musikana wake akati handikumbira kuti munditengerewo zvinhu zvangu zvandoda kuti munditengere ndichipesa. Saka takubva kumashops tasvika akakomunikata zvikanzi utore zvinhu zvako. Ndopataka iye achibva akubva kuti pakati kune moto uri kupisa uko. Tikati moto wei zvikanzi kuita senge kebhi. Ndopatakabva tamhanya tichita sei tichiuyawo kuno. Tichisvika apa toona zvechokwadi moto wakaita sei wakawanda, vanhu vanga vatomhanyawo, vamwe vanga vatosvika but vamwe vanga vasina plani yokuti vangaita sei, because hiti yacho yanga yakupisa zvokuti uchiri kebhini zvakaita kuno wanga usingachakwanisi kuti usvike nenyaya yehiti. Saka vanhu vamwe vaizama kudira mvura, vamwe vaizama kudii, but takazokwanisawo kumhanya, mwana ndotora danda ranga riri apa ndobva tapushidzira kebhini kuti tese kuti iwire uku kuti tiwane kuona kuti tingarisika sei, because amai vanga vatova panze vachingochema vachiti mune mwana. Saka topinda sei hapana, takataka kufunda icho chichinonera, ndopatakabva tatanga kudira mvura, vanhu vachimanya madedzera mabhaketi, kuya nemabhaketi vanhu vachidira mvura, but moto wanga mushoma. Takuona kuti tichikwadi mwana atosvira mumba, ndobva taona kuti hatingaita sei, tokubvunza vamwe tasvika kana zvadai zvinoitwa sei, hatisina plan. Ndobva takafonerawo vanhu vataiti tifonerewo mapurisa, takashaya, vanhu vese vanga vasina namba. Kusvika ndazofonerawo mumufesi wangu anogara apo pabooster, ndo vandakafonera nebva achifonera officer in charge. Afona officer in charge nebva vati ndiri padhuze but panofanira kutanga pasvika chi5 brigade chibva yazouya, mbva tatuma vakomana vakaitangurira, chibva yazouya mbva yazodzimura mumoto wanga wasara. Ndo zvakaitika. Sesiri kumanguva yawo I think andakutaura zvangu time panguva iyoyo, but I think pakozvo kuma8:30 pakaitika zvinhu izvi. Vanhu vasati vatorara, vanhu vanga vasati vatorara. Idzadziri nguva dzokuti vanhu ndo pavanotanga kundorara. Ndodzadziri nguva dzokuti vanhu ndo pavanotanga kuti vamwe vakasunura, vamwe vachiri kufamba, zvokuti pamashops papa chakatovhura, zvokuti ndo patime yatakati ndotengawo zvataida tichiuya pamba. asi sekuona kwenyu dambudziko iri raigona kudziviririka here, rakaitika? Kudzivirika nenzira ipi? Kuzoitira vamwewo zvakare vanenge vaine vana. Tikuona kuti vanhu vakawanda muno marogara makebhini, zvinogona kuzoitawo kutikawo pane mumwe musha zvakare. Ine here zvamungavakurudzire kuti dai zvanzwa iso zvaigona kudai? Dambudziko zvarinoita ndezvekuti setsaona inogona kungoitika nenzira dzakasiyana-siyana, nepamwe pasiri necessary panogona kuitika tsaona kana ichingouya inogona kungouya kana kuti chero muri mumba musiri mukebhini moto unogona kuvapa. Itsaona inenge yangowirawo munhu. Mukebhini hazviro kuti ndo chete munogona kuita moto, kana mumba unogona kuitika nenzira dzakasiyana-siyana. Ipapapa tona chitiko ichi chaitika mukebhini, but kana mudzimba chatinosizviona. Asi zvinhu zvakaita semoto sezvakaita apa, mai vacho vari kutaura kuti ndakanganwa kenduru, ndandakarikanganwa, vachibva vayamba varara, ndibva vakanganwa kenduru rakaita sei, nokuti ivo vari kuti ndakasiya mwana
ndibva ndapinda ndichiradzika mwana ane vana matwins ndikaome kacho. Saka pavakapinda ndo pavakabva vatokotsira kuda vaida kuyamwisa kuti varadzike vamwe pakundotora umwe hope dzichibva dzabata kinduru richita sei richibvira. Saka chandinogona kubatsira chandinogona kukurudzira panyaya dzemoto kenduru ndo chimwe chinhu kuti chinogona kukonzesa moto nekukasira. Because kenduru ukaribatidza moto zvasiyana nelight. Moto wekenduru wakasiyana newelight. Welight kana kuti wesolar haubatiri moto, but kenduru rinogona kuita movement. Mwana tomboti mwana akarara anogona kusanduka kuriguma, kana kuti rinogona kuita zvarinoita kana kuti ropera. Parinopera paya rinogona kuyerera rine moto, rinogona kubatidza something. Saka unenge utori moto watongogara utori neriski kudhara. Ndo kazhinji zvinoitika pakenduru, but dei yanga iri light kana kuti tochi ngati musi tisina kusangana nechiitiko chakadai. Zita rangu ndinonzi Rutendo Manyangadzi, ndinogara muHarare kuWarren Park D kumaNewstein. Takaita dambudziko ratakasangana naro panext door pangu panonzi paMaitanaka. Tanga tatorara zvekuma 7:45 takanzwa vamwe vepaneighbor pedu vachideedzera Maitanaka kebheni nyiri kubvira. Ndobva tatobuda. Patakabuda ndobva tatoona aiwa moto wakatodi wakatozara kebheni yese yakutobvira. Ndobva tatomhanya tichidira mvura, chidi vanhu vese vakabva vamhanya wemuarea wese vachimhanya nemabhaketi vachidira mvura kusvika kebheni yava nemoto uri nani usisina kunyanya kubvira, but yanga yatopera yese. Manga mune mwana ane 6 years ndiye anga ari manga achienda kuECDB, mukomana anonzi Tanaka ndiye anga ari mukebheni. Saka inini chandakazokwanisa kuita kufonera sisi vavo vanogara kwaMeriki kuno kuWarren Park D, ndobva vauya nabamukuru wavo, ndobva tangotobatsirana ndobva pazofonerwa fire brigade, ndobva yauya ndobva yadzima moto wanga wasara. Ndobva pauya ambulance yakatarisa amai vaTanaka kuti havana problem here kana kuti chii, vakaona kuti havana problem. Ndobva pauya polisi ndobva yaita zvayakaita omba yati vachazodzoka mumangwana kureva nhasi. Ndobva vasiya magadhi avakasiya. Saka mutumbi uchiri pano hausati watakurwa, wakati kusvika imwe polisi yauya nhasi. Kana yauya mutumbi wozotakurwa vapedza zvavari kuda kuita. Evelyn Mavimira, ndakatorarawo mumba wedu, takaonawo moto. Tatosungidza kuti pamwe yanga iri mota yanga iriwo paandike. Ndipo takazotoona kuti light iri ranyanyisa isi mota ba. Ndipo takati aigai tibude. Patakatobudawo ndobva taona kebheni iri kutobvira. Ndipo takazotomhanya kuti tichitoshedzawo tichibatsira kudzima moto. Handicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Hatina kukwanisa kuti tikupei mufananidzo. Chekutanga ndechekuti hatitenderwe nemutemo kunge tichiburitsa vafi, asi dai takwanisa hedu kukuratidzai pakaitikira chiitiko chacho. Asiwo zvakare tine mapurisa aripo ati aiwa pasati pasvika vana mazvikokota venhau idzodzi kuti muzokwanisa kuti munge muchitora mifananidzo. Naizvozvo zvatakupai ndozvatakwanisa kuwana pari zvino. Zvichateera tinenge tichikuzivisai nekufamba kwenguva. Andrew Neshamba ndozita rangu. Asingadei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai, asi senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.